Vadikani, mufaro wangu kusangana zvakare nemi pane rimwe vhiki, pane rimwe zuva. Ndinovimba kuti muri kufara nezvamuri kuita ikoko. Munongoziva kana tauya panyaya ino tinenge tichingobatsirana. Tinokutendai nekutisarudza nekuti tiri kuona zvamuri kutaura, zvamuri kuda kuti tiite. Aiwa, tinongoramba tichingodaro. Nhasi tine tsumo imwe inopisa pisawo chaizvo, inonzi kuziva mbuya huudzwa. Asi tapinda muchikamu chanhasi ka, regai ndipe kutenda kwakaperera kuvakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai iwayo ekuti inini nemi tigone kutandadzana kwese kwamuri ikoko takapoteredza nyika nedandemutande. Vadiwa vatariri nevatereri, zvinoendeka. Regai tipinde munyaya yedu. Kuziva mbuya, vamwe havachatomboziva ka kuti vanonzi mbuya ndevapi. Ukama hwedu hwakakura, mukadzi wasekuru wese ndimbuya. Vanogona kunge vari grandmother kana kuti vari uncle, ndana sekuru zvakare, hanzvadzi dzana mai dziya dziya. Saka tsumo yedu inoti kuti uzive mbuya huudzwa. Zvazvinongoreva chete kuti uzive chinhu unofanira kunge wakambochiudzwa. Saka iwewe zvaunoziva zvawakaudzwa zvingani? Inini ndinoda kutanga nekutaura nevabereki, vatariri vevana, vadzidzisi, vanhu ivavava vanochengetedza upenyu hwevamwe vanhu, vanotarira upenyu hwevamwe kuti aiwaka, ngatizivei kuti kuudza, kuziva mbuya huudzwa. Tinoona kuti kana tiri mukati memisha yedu tinomhura vana kuti vana vacho havana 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 nhingi, havana ruremekedza, havana kana respect, vane musikanzwa stereki. Vabereki tichishushikana, tichitambudzika, vana vacho ivava vanodai vanodai, tichitaura mhosva zhinji dzavanoita. Saka mubvunzo uri pachirongwa pano ndewekuti takambodzidzisa here vana kuti kuba kwakaipa? Takambodzidzisa vana here kuti kunyepa kwakaipa? Takambodzidzisa vana ava here kuti misikanzwa yakawanda yakasiyana siyana, takambovadzidzisa here kuti zvakaipa? Saka dzidziso iri pano ndeyekuti ngatiregei kugumbuka kana kushungurudzika nezvinhu zvatisina kupinda mazviri tichinatsurudza. Vana vedu ngavazive kuti kana vachinge vatora vasina kupiwa, kuba. Nokuti asi hazvireve kuti zvese chaatora kaaba. Dzimwe nguva pane gaba rechingwa apa, mwana ane nzara anotora, uko hakusiri kukuba kwatinotaura ikokoko. Tiri kutaura kuba kwekuti pamwe makachengeta kamari kenyu kari pakati pakati, moona kasunungurwa sunungurwa, katorwa kaita sei, apa mwana anenge aba. But pane zvimwe zvatinongopa kumhuri dzedu kuti anenge anzwa nzara anotora apa, anenge anzwa nyota anotora apa, anenge ada kushandisa apa anotora apa. Ngatiudzei vana, honai nyika yapinduka. Nyika nenharaunda zvapinduka nekuti hamuchatomboziva kuti uyu mwana wani ari kuita izvi, uyu ndiani ari kuita izvi, nekuti hatina kuvadzidzisa. Kareko kuzvikoro kwakanga kuine basa guru, kumakereke kwakanga kuine basa guru, kumisha kwakanga kuine basa guru. Mwana anga asina kwokutizira, mwana anga asina kwokutizira, nekuti mwana aiti akaita musikanzwa zvikasvika kuchikoro zvaipa, zvikasvika kuchechi zvaipa. Vanga vakamira vari vatatu kuti vabereki, vatariri nechikoro nezvese izvozvo zvandataura zvakamira pari pamwe chete. Kuti kana mwana achinge atadza anorangwa sei, anoudzwa sei. Hasha hakusi kuranga vana, kurova takashatirwa hakusi kuranga vana, kunyimba vana zvinhu zvekodzero yavo sekuvanyima kudla, sekuvarambidza kuenda kana kunotamba nevamwe, zvinhu izvozvo zvatisingafaniri kuvarambidza nekuti zvinopindirana nekukura kwavo. Isusu chatiri kutaura pano kuti kuziva mbuya huudzwa, ngatigarei nevana vedu tichivaranga. Isusu kunyange vakuru, inga vakuru wani vanotozosumiwa kuti uyu mwana wababa mudiki vako uyu, uyu mwana watete vako uyu, uyu mwana wamainini vekwakati kwakati, nekuti munenge musina kuvaziva. Zvino imimi neupenyu huriko mazuva ano, kune upenyu hwedigital, kune upenyu hwasiyana neupenyu hwakare. Kuna sekuru Google. Sekuru Google tiri kuona vari kubatsira, kana ndambuya Google here, kana ndisekuru Google, asi tiri kuona vachibatsira zvakawanda. Chinhu chese chaunoita tanga wave neruzivo pachiri. Honai tsaona dzatiri kusangana nadzo. Vamwe vakadhiraivha dzimota vasina ruzivo, vachingofunga kuti kungogara wotangisa kufambisa chidhiraivho, vakaurayana kana kuzviuraya. Kune vamwe vakaputikirwa nemagetsi vasina kumboziva kuti pakati ndo panobatwa, apa ndo panobatwa. Kune vamwe vakapisa dzimba, vakaputikirwa negasi nezvinhu zvakasiyana siyana. Saka dzidzo iri pano nhasi ndeyekuti haikona kudimburira upenyu, haikona kudimburira kuti chinhu chawakaita chokudongorera chichigadzirwa neumwe munhu. Munoziva vanhu vanozviita izvozvo, vamwe vanombotanga, hungu, ndoziva kuti kune vamwe vanombotanga vachinzi tipowo spanera number 7, tipowo number 11, tipowo number 10, asi mangwana munoona vakugadzira motikari. Aiwa, vanenge vatoitaka nyaya yatiri kutaura pano kuti kuziva mbuya huudzwa. Anenge aziva kuti chipanera chenumber 11 chinovhura apa, chipanera chenumber 7 chinovhura apa. Apa ndiri kungotaura mazita emanhamba emasipanera, handitomboziva nezvemasipanera, pamwe hakuna dzine nhamba idzodzo, asi muenzaniso chete wandiri kupa kuti chese chinhu cheupenyu chinotodzidziswa. Vana mai vane basa guru, kunyange mwana chaiye akatanga kudya, hamusati mamboona zviye akatanga kudya mukamupa, ngatimboitai semuenzaniso wesadza, chinenge chiri chindumure, ukachiisira sadza kudai chinonhonga chese chisadza ichocho, chonge chaakutadza kukwanisa pamuromo. Mai vanenge vachitomudzidzisa kuti aa dambura, aa dzosera muriwo, aa ita izvi, kuti adye zvakanaka, asingakachidzwe, asingadzipwe, achigona kuti atsenge. Handiti? Saka isi tiri kuti iwewe zvauri kubatana nazvo panguva ino yatiri kukurukura, zvauri kuita une ruzivo nazvo here? Kune mamwe mabasa anonodzidzirwaka, yatingati pachirungu training. Unotoenda kunodzidzira kuita mukoti, unoenda kunodzidzira kuita mudzidzisi, unoenda kunodzidzira kuita mudomeni. Izvozvo zvese zvinodzidzirwa. Kunyange mabasa emumba anotodzidzirwa, hakuna chisingadzidzirwe. Ndosaka muchiona kuti kana vanhu vakaroorana vachiri vadiki, murume nemukadzi zviya, vanenge vachitoita sekudzidzira imba yacho, zvichimbopunzika, zvichisumuka, zvichimbodini, zvinodzidzirwa zvese. Regai timbotarisa shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu. Tinoramba tichingokufarirai nekukutendai. Pano ndina Blaise Pascal. Morning mama. Good morning. Irene Mberi. Hanzi keep up the good work mama. I love you. I love you too. Tatenda Gutu. Hanzi makadiya mai vedu. Aiwa ndinofara vanangu kana imi muchifara. Philo Films, Apostle Comedy, our mother. Tinokutendai my children. Pano pana Netsai Chipo Matondo. Maswera sei mama? Aiwa ndaswera zvangu kana kuri kunoku masikati, saka taswera hedu. Pana Maina Nyama Yaro. Mom, hello mwanangu. Vanessa Mavhima, amai makasimba. Ndinofara ndakasimba mwanangu. Evidence Kamudzonga, morning mama. Aiwa ndinokutenda. Netsai Chipo Matondo adzoka zvakare, anzi mashoko makukutu aya. Hongu, mashoko makukutu, mashoko akanaka. Kana wabvuma kudzidza, tsumo yedu iri kuti kumboziva mbuya huudzwa. Kana wabvuma kudzidza zvinhu zveupenyu, zvinoreva kuti wazvityora, wabvuma neruremekedzo. Nokuti kune vamwe vanhu vasingadi kudzidziswa ka, akangoda kunzi aiwa apa mungade made, handozviziva, ndakambozviona, aiwa ka, hazvisirizvo. Isu tiri kuti kunotoziva mbuya waudzwa itsumo chete, hazvirevi kuti anoda kuzikanwa pandambuya, anoda kuzikanwa pamabasa, anoda kuzikanwa paishamwari, hama, nharaunda, nyika, zvese zvinoda kuzivikanwa. Saka kana uchinge waziva chinhu mukati meupenyu, ruzivo ngarupararire. Kana taziva, chizivisawo mumwe kuti ruzivo rupararire. Hazvibatsiri kuti iwe watiri kutandadzana newe chete, kana kuti vatakamboonana navo, kana kuti vari kutiteerera chete ndo vari kuziva. Ruzivo harusi ruzivo kana usati warupakura, runotoita ruzivo kana warupakurira vamwe. Ndosaka muchiona kuti kune vadzidzisi. Hatisi kureva vadzidzisi chete vakafunda zvemabhuku. Kudzidzisa dzimwe nguva hakunei nemabhuku. Vana mbuya vedu, vana sekuru vedu vane umhizha hwakapinza, vane ruzivo chaizvo. Ndinokwave pane kumwe kwataitaura nezuro pamusoro perusero, tsero chaidzo dziya. Dzakagadzirwa zvekuti paunopepeta paye zvimwe zvinenge zvichirasika, zvimwe zvichidonha zvisingadiwi, asi ndo magadzirirwo azvo. Poto dzedu dzana mai dzakare dziye dzaibikirwa hari dziya dzine chikonzero. Iwo ivhu iro riya riya rinobika zvakatosangana zvakatosiyana nepoto dzemazen'e. Saka ruzivo rwuriko, umhizha huriko, ngatirambei tichidzidza zvese. Kana tiri kudzidza kuti tizive zvinhu hatishorani. Nekuti ruzivo haruuye nekuti munhu akura. Ruzivo haruuye nekuti munhu mudiki. Tinoziva ruzivo rwatiri kutaura pano kana uchenjeri hwatiri kutaura panapa, tiri kutaura wisdom. Wisdom hakuna university yaungaende kuti ari kuita program yewisdom kana kuti ari kuchikoro ari kudzidza wisdom. Ruzivo runouya nenyasha dzaMwari, ruzivo runouya nekunge tabvuma kugashira, tabvuma kudzidza, tabvuma zvakawanda zvatinogona kudzidza mukati meupenyu. Asi kana uchinge uine nharo, kana uchinge uchiti handibvire, kana uchinge uine chindini, haudzidze zvinhu zvakawanda. Mumwe munhu anongotanga kutaura asina kuziva kuti tambosvika apa sei. Saka zviri kunzi kuziva mbuya huudzwa. Tanga wanzwa kuti kunyaya iyi yasvika apa sei, nekuti unongosvika vanhu vachipopotedzana ka watoisimudza, watosvika vanhu vakatsamwidzana watoisimudza. Hausi kutomboziva kuti pari kufungiranwa chii, pari kuitwei. Tanga waudzwa. Izwi rekuti kuudzwa, izwi rekuti kuziva rakarema muupenyu hwedu. Rinotiremera mukati meupenyu hwedu nekuti ndiwo upenyu. Chifungai kuti mararamiro atiri kuita dai paisina vanogona kubika, dai pasina vanogona kuita zvese zvatiri kuita, vanogona kutyaira ndege, dai pasina vanogona kutyaira mabhazi, dai pasina vanogadzira magetsi, tingadai tiine upenyu hwakaita sei? Asi vanhu vese ivava ava vakaziva mbuya nekuti vakaudzwa, nekuti vakadzidzira. Zvinhu zvatinenge tisina ruzivo nazvo, ngatibvunzei ruzivo pamusoro pazvo. Mufunge vamwe vanofunga kuti kupusa, vamwe vanofunga kuti zvinonyadzisa kana wabvunza. Kusabvunza ndiwo udofo, kusabvunza ndiko kunotonyadzisa. Kana uchida kuziva chinhu bvunza. Mumwe munhu anenge achingonzwa kuti ava tinovati tete, atinovati tete. Kana mazomubvunza kuti nditete vekupi kwava, haasisina kwekuenda nekuti haazivi. Saka ukabvunza kuti ava tinovati tete nenzira yei, ndopaunenge uchizotsanangurwa kuti iye hanzvadzi yababa wako, mwana wangana, mwana wangana, zvichifamba zvichiita zvakanaka izvozvo kudaro. Mukati mezvikoro mune dzidzo yakawanda yakapinza inofambirana neupenyu. Kana tiri ikoko ngatitorei nguva yekudzidza, ngatitorei nguva yekuda kuziva, nguva yekuita tsvakiridzo, nguva yekuita ongororo yatinoti pachirungu yeresearch. Kana tisina kuresearcha hatione zvinhu zvakawanda. Regai timbodzokera zvakare tione shamwari dzedu dziri kutandadzana nesu panguva ino. Panapa pana Sehlu Lusuwe. Makadii mama gogo Chisamba, kufara kuve pano nemi. Aiwa ndiri pano zvangu, tinokutenda nekunge uchitandadzana nesu. Tanatswa Ara Magaya, hi mam, wakadiiko Tanatswa? Ndinofara. Fungai Nambudze, wakadiiko mwanangu? Mama, ndinofara zvangu. Pano pana Christina Chiko, Mike Samba watching you from Malawi. Yee ndinotenda mwanangu, muri bwanji kumeneko, zimavuta shuwa eh? Kunoku ndina Nigel Jack kumafura mhepo uko, keep up the good work. Tinotenda Nigel, makadiiko ikoko momoresa muroora. Pano pana Florence Maningi. Chokwadi mama, ichokwadi mwanangu, tinogarotaura chokwadi, ticharamba tichingotaura chokwadi nekuti chinotiita kuti tivakane. Pano tina Tungamirai Sorotia. Makadii amai nedzidziso? Ichokwadi, ichokwadi chamuri kureva, tadzidza zvakawanda. Ndinokutendai vemutsara. Aiwa, haa ndinotenda kana muchi muri kudzidza. Pana pana Ephraim Rikonda, makadini maiguru? Aiwa ndinofara zvangu mwanangu, wakadii hako? Panapa pana Tendai Gutu. Tinotenda nedzidziso yamunotipa amai vedu, ndinokutenda. Tina Tovekile Maponga, amai tokudai chose, ini ndokudai chose zvakare. E, pano tina Nherera yeNyika TV, hanzi Kasuwai, tinotenda. Ah, inga inobva yanzwisa tsitsi TV yako inonzi Nherera yeNyika. Aiwa, tiripoka, saka isisiri nherera, handiti tiri shamwari dzakoka. Pana Tungamirai zvakare adzoka, hanzi nyapotsa, hanzi nyapotsa dzoku dzokuedzana mama, vaudzei vanzwe, vaudzei vanzwe. Aiwa, tinenge tichingotaurana tichinzwanana. Saka nyaya yedu maibata yekuti kuudza kuziva mbuya huudzwa. Saka ini panana ndiri kungojekesa chete kuti havasi ambuya munhu. Chese chaukabata chauri kudzidza ndivo mbuya vako ivavo. Kana muwanano munodzidzanwa. Ndozvavanhu zvavasingazive. Nguva iye yamunenge muchitsvetsvana yatinoti dating iya iya inguva zvakare yekudzidzana. Nguva iya iya yatinenge tichienda kumabasa edu tichinonzi gara pakombiyuta iyi, ita zvakadai, ita zvakati, inguva yokudzidza. Munhu anoziva chinhu anoita kukanganisa kushoma. Munhu akambobika akakubikirai hamugari kutaura kuti sadza racho iri ratsva guni, nyama yacho yawanzwa maspice, muriwo wacho wawanza sauti, derere racho rawanzwa soda, nekuti anenge asina kudzidza. Zvese izvozvi ngazvidzidzwe. Isi tiri kuti kana woziva, hakuna kuziva kwakashoreka. Kuziva kunonyadzisa ndiko kwakaipa, kwekuti vanhu vanokunyarira. Aiwa, ikoko hakusi kuziva, tinokuti kuziva nhando. Asi iwewe ndati ndiri kuti kana waziva, paridzira zivo yako. Ukaudzana neshamwari dzako, ukaudzana nehama dzako, ukaudzana nenyika yese. Hazvibatsiri kuti tiite munhu mumwe chete anoziva dunhu rese, wekuti kana vanhu vakatambudzika chinonzi haa endai kwanhingi, endai kwaDombo, aiwa vanonozvidedemura. Hongu, zvingaite apo neapo, asi vaDombo vakatora mukana wekudzidzisa vamwe kuti imbobatai nepapa, itai izvi, izvi zvinofambiswa kudai, zano chairo unenge watopa zvakawanda. Vanhu vedu vazhinji ava havazivi kuti kana wapiwa zano wapiwa upenyu. Dzimwe nguva zano rawapiwa rinokunda mari. Dzimwe nguva zano rawapiwa rakupa upenyu. Dzimwe nguva zano rawapiwa rakupa gwara. Hamusati mamboona kuti munhu anenge akatenderedzwa nezvinhu zvakanaka, aine zvinhu zvakawanda, asi anoshaya kuti ndotangira papi, ndotangira papi chaizvo, asi achizopiwa zano zvichifamba. Regai timboenda pane shamwari dzedu zvakare dziri kutandadzana nesu. Ndiri kuona Florence aripo zvakare. Hanzi how are you mama? Aiwa ndinofara Florence maningi. Precious Kutsinya, hi amai Chisamba. Aiwa ndinofara zvangu. Edith Chidamajaya, aiwa ndinofara. Hanzi watching from Durban, love you mama. Tinokutendai nedzidziso, tiri kubatsirika zvakanyanya. Thank you so much. Ndinokutendai. Ndinoziva kuti vana vedu vakapoteredza nyika vari kushanda kwakasiyana siyana. Tinokushuvirai zvakanaka. Vari kushanda kunze kwenyika, vari kushanda kuZimbabwe, asi tiri kuti kana taziva ngatidzidzisanei, ngatiudzei vamwe. Kuziva kunaka kwerudo, kuziva kunaka kwekuwadzana, kuziva kunaka kwekufambidzana, kuziva kunaka kwekushandidzana zvakanakisa chaizvo izvozvo. Asi munoziva kana taita zvinoendeka zvikuru sei tiri muMaisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Asi ndinoda kuti murambe muchirangarira kuti kana waziva wapiwa pfuma, kuziva mbuya, kuziva mbuya huudzwa, unenge watoudzwa. Asi hatigoneka kupedza tisina kutenda dandemutande inotipa masaisai iyoyo. Ini ndambozvitaura kuti Mai Chisamba Show is powered by dandemutande. Nedandemutande vadikani, vadiwa vatariri nevatereri, zvinoendeka, mazviona zvanga zvichiendeka. Ko zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo? Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.